ZANU-PF yopindura manje. Takuona kuti through the ZANU-PF patriots vanozikana kuti aiwa ndo the true defenders yemutungamiri wenyika Masodanzwa Mnangagwa vachipindura Bomushogeza the firebrand akonzeresa kuti aiwa shutdown wakomana hapana munhu ari kuenda kubasa. Zvatoona zvakamboitika musi 31 March Bomushogeza achivharisa Zimbabwe yese. Ndo panapa zvatakuona zvakuitika. Sana pinda mashoko anobuda nyoro panapa. Subscribe, like, on the bell kuti muna ZANU-PF patriots vachachipindura mashoko aBomushogeza on his address azora nhasi anobuda nyora chiti it will be business as usual on 22 and 23 April kubva vaisa flag yeZimbabwe. Ndo mashoko anobuda itoko panapa nezANU-PF patriots vachiti aiwa muzora mangwana pamwe chete neWednesday aiwa we are going to work. Hapana munhu anenge achiti izororo. Mashoko anobuda nyorwa panapa nevakomana mapatriots atiri kuona kuti aiwa they are opposing mashoko afirebrand Bomushogeza vachiti we are not going to comply to it, but the truth is going to be unveiled tomorrow kuti vanhu ati comply naBomushogeza kuti taita nezvigananda regai timbopinda timbozvialigna tirati the ZANU-PF chokwadi kuti aiwa isusu taneta ne the regime tanetsa necorruption iri kuitika nyika izima. Panapa tiona kuti firebrand Bomushogeza ari panapa nema-allegations ekunzi aiwa is fighting aiwa achirwira VP Constantino Chiwenga vari kuonekwa panguva ino yekunzi vari kunzi aiwa he must not succeed mutungamiri wenyika muna 2028. That's the reason why they want to block him nekuamenda the constitution to extend the rule yemutungamiri wenyika. Imbotudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi nekupindura kwaita mapatriots kuti panapa chaos is going to rock muzora mangwana. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell.